A man says he warned Job Scala 6 days ago that he was being followed when he traveled to Botswana, but Scala did not take this warning seriously. The man says he advised Scala to be more careful, listen to advice, and strengthen his security. Ndisanda pana mashoko ari kubuda panguva inachogwa mukremwatch ari kuonekwa kunzi Job Scala panguva ino ari kuonekwa kunzi he's an activist ari kukola up for against the 2030 agenda. Panguva inei kuonekwa kunzi akamboyambirwa kuti Job Scala ngastrengthene security yake, akamboziva maadvices ekunzi ngaave careful zvakanyanya nokuti nhau dzaari kutambira idzi inhau dzinopisa. Panguva inei zvionekwa kunzi Job Scala is now in a regret. Don't subscribe or like on the bell icon. Crime watch inomudanyira ichiti Zimel have reported that one of Scala's close colleagues said Scala had received a call from people claiming to be members of Joseph Kaliba's party in the Democratic Republic of Congo. They told him they wanted to support his efforts to restore democracy in Zimbabwe and even offered financial help. Scala went to meet these individuals and he was arrested shortly after leaving the meeting. After the vehicle he was driving was found to contain explosives. Ndomashoko ari kubuda panguva ino. Another version iri kubva panguva ino kuZimLife mune Zimbabwe chionekwa kunzi Job Scala akapiwa mawarning ekunzi aiwa ngastrengthene security yake ende ngave careful zvakanyanya, noda kuti inhau dzinonyatsa kuonekwa kunzi dzine vanhu pasi idzi, inhau dziri kuonekwa kunzi pane vanhu vakawandisa chaizvo munyika yeZimbabwe vanoonekwa kunzi vamwe aiwa vakatisiya, vamwe they were fired, vamwe vasangana nezvakasangana nazvo nenhau yekukola for against the 2030 plan kana kurestore democracy munyika yeZimbabwe. Panguva ino Job Scala achionekwa kunzi nawo ava mumaoko emapurisa eSouth Africa. Chitiko chinoonekwa kunzi vanhu havasi kufara nacho. Mbutidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuda kuve section yedu, subscribe or like, chat on the bell icon.